Chinoenda panhau yekuti imi bai navamapuranga vamadanana pacho imimi vamapuranga kuti mukadzi wavazibiki so da kunyenga mukadzi wemunhu pekosi imhosva yakakura. Raramese hamuna kuraramese but with that mukadzi wemunhu hanyengwe pekosi zvinazoti zvikunyenga maya mukadzi wani muniki wachona muchimuziva. How do you feel ukasangana nemunhu wakunyengera mukadzi wake unozwa sei? Munozwa sei? So mutongo wenyu wekutanga mese muti uyu chake zvese zvandichitonga panapa ndezvekuti uyu chake ndikuona wakadzi muda kuitira uda kuita usina basa mumatanga. Witness wamaifunga kuti iye witness nyaya yedu wataikauya akauya akakura dare kuti no taura zvisi ndokuzochibvunza mai vapinavo asafa vakati hazvisi ndokwadi kuti inini ndini zvakadanana navamapuranga kurara ndokwatisina kurara tese kana ndakanzwa sezvakataura zvaramba zvango zviripo ane zvamunopikisa here imi nhasi akutaura wakaita dare nemuwitness wenyu imi musipo navanakandopisa ndizvo kuda minutes basi nditi nyaya yenyu makainzwa musi wokutanga kusvika matauro yakanga ichiitwa tukatora witness akataura zvakataura tikachimirira vamapuranga kuti vauye semunhu akanga akumbira kuti patakanga tichiita dare akanga asiri redi plus vanga vari basa kutaura kwavo vachikumbira kuti handikwanisi kuenda tikavabvumira kati uyo neki witness takamutendera kuti ngaauye ataure chokwadi chake akauya akataura kutaura kwake ndikokuramba kuti aiwa kwete ina handisirini takadanana navamapuranga vadzimai venyu vakataura zvavakataura muripo zvekuti ndivo vanodanana navamapuranga. Isu tichitarisira kuti vanhu pavadanana chavadananirana chii izvozvo vakataura kana kuti vari kuenderera mberi nekutaura kuchiti kuti aiwa but hatina kuzorara tese. Hamene mapabata antibabata pamusoro kuti pakaenda kwasisi vavo vakanobvuma kuti taenda kufunoda kunakusha akona kutipisa motipisa vakabvuma vakauya vakapfugwa makakumbira rege kuti taita tinoda kunakusha ndakatotorwa kuti piki yacho mhanzateokuchivaarega piki yacho pangambo piki yacho vachikumbira rege vasisi vavo chaikuhara
vakati sori sisidakiona uchinoda kumaniji handiti zvekuti vainodanana zvakazongobuda zvekuti vakarara vese zvinongobuda saka ndinoda kuvabvunza amai chinhu chinopedza nyaya mukurarama kwatinoita kutaurirana chokwadi isusu hatigone kuramba tichiti aona tiendai timbotsvaga izvi imi muchizviziva varedzi vazvo ndatoda kuenda panhau yekuti imi mimba imi navamapuranga pamadanana pacho imimi vamapuranga kuti mukadzi wavaziviti vaizvisiva so da kunyenga mukadzi wemunhu pekose imhosva yakakura raramese hamuna kuraramese but with that mukadzi wemunhu hanyengwe pekose uchinyazote zvokunyenga maya mukadzi wani mningi wachona muchimuziva how do you feel ukasangana nemunhu wakunyengera mukadzi wake unozwa sei unozwa sei so mutongo wenyu wekutanga mese muti uichake zvese zvandichitonga panapa ndezvekuti uichake kuona wakadzi unoda kuita usina basa mumatanga pane pejuri vamurangano tamisa time idaro uigwayo nyaya nyingara yangopera musi woyo wamainyepera idare ndoramuri kulipa magwai acho irake kana kuti $100 kwenda pamutongo wedu kuima mai pamaizwa tichiti imimi ndimi moga munogona kutipa mhosva kuti isati netse kudaro ndimi munogona kutipa nyaya kuti isati netse kudaro maimira muchitichi pamberi pemunhu nokuti munhu kuona achinyengwa nemurume wemunhu achinobvuma kana kuti murume wemunhu achienda pamukadzi wemunhu iye mukadzi wacho ndianenge atanga munozviranga kana ndakutaura kuwa yapindura renga maivaziva here vamakura kokuti vane mudzimai wavo kumba mudzimai wavo mai musingamuzivewo maiti havana munhu saka ivo ndo vamuri kupa mhosva chete yekuti vaiziva kuti mune murume kumba imai musingazive kuti vane mukadzi wavo wokumba matodana napo vadzimaenda kumaloji muchitaura nhasi mukurama mbazi mavo mbazi here mavo sandomumaitire chikuita cho tengotaura pafoni chirongora tikamboona zvekutiti
Amen. Because kana musina kurariwa isusu hatina ruregerwa rwatinokumbira kune vavo vakatetikozva kuti vakangonyekana vangofanana nekuti munhu watenga bhasikoro usina kuzotorwa radii zvako. Kana panhu patadzikwa tinokumbira ruregerero kumunhu sedare kuti nhasi vazimbiti muri kuona adzimai venyu zvinhu zvazvadai mazviona aiwa vanhu vabvuma nhasi vanofanira kuti vadai. Imi kana maramba izvozvo ako ruregerero rwatingarambe tichikumbira nderwei? Hatikumbire ruregerero kwazvedu. Tinongoziva kuti tiri kutonga nyaya yekuti munhu akanyenga mukadzi wemunhu. Handiti pesosiri achiziva kuti imi mate vaiziva kuti mukadzi wavazimbiti, asi imini muri kuramba kuti maizviziva kuti ivowo vana mai makuranga kuvakwavo. Handiti makora. Saka kana padaro hapana chakadii chakaipa. Ndakukupai mutongo wangu zvangu. Imimi pamakanga makunzi navamapuranga ndokudai muchivadaira kuti aiwa ngatidanamei mai makoshiwa kuti baba vari kumwe. Maimvura kuchema kwaita murume wenyu achitaura pakati pakazodai asi muchidaiwa sekuramba kwamuri kuita kuti hatina kurara usati kumanikidziki munoziva kuti hamuna kurara asi nerimwe zuva zvichadii hazvo zvichazobuda. Handiti munaniwo ukama hwenyu wamawaenda kudaro wamakaudza nyaya iyi pamusoro yatanga ndiani? Dzinozviziva kuti mukumata ndakavaudza kuti azivakaisa nyaya mukataura hama dzako kuti vazimbiti vakaendesa nyaya kudaro vanobvunza kuti inyaya yei? Aiwa maitanga nokavaudza chokwadi ngaimuchiramba kudaro kuvabereki kuna baba venyu mataura kuti ndanzi ndine chikomba chandikuganana nacho mobvuma mozoramba kudaro. Makavaudza kuti chii? ndakavaudza sematsanamuri vakati ivo azimbiti kuti vakavaudza. Mabuda muno? Aiwa tisati abuda muno. Tisati mabuda muno? Aiwa pakanaka. Saka mhosva yenyu imimi inoda kuti mubvise mombe nehwai. Hwai inobhadhara kudarana nekuita kwakadaro. Munhu anotadza negoni, tadza negoni chako kuti taakuenda kuZambia. kuZambia munoenda matenderwa nevarume, maenda kwekwi makusiya zvekuZambia makuona senge zvinhu zvamuri kuita nebhizinesi raadi. Kandaiwa bhizinesi inotanga tichibva pasi tichikwira tichienda kumusoro. Handiti makwao nobhadhara murume mombe zvitoudza vanhu vakakuverekwa pabeko mukadzi akatongwa namakonzi abhadhare mombe rume nekuti murume ari kuchema kuti musaitei imi muri kumurapira moya kudare mangwani kuti ko mazviitirei moramba mozoti papaya shuwa zvakaita ndozvamaripisirwa waina mako izvozvo pedyo nekunyepera dare. Uyo wamutongo manje wamuri kuona musachamisi kuti imwe waifu wamutongo wedare nokuti munobhadhara zvayo mobhadhara mobe kumurume. Zvinhu izvozvo zvese 500 pamuzi munobvunzisisa waipiwa $200 mombe.
300. Right, vamapuranga akudzoka kwamuri ndinowanzokudza vanhukadzi kazhinji vanekuudza kuti vanoivo vacho vanenge vachiudzwa kuti vazodini vachiramba ava vakaramba mukabatsirana musi wokutanga wedare wechituu hamuna kunge uripo weakness dogawe nhasi maguma kuti ashuwa mhosva yakadini yakaparira. Zokutaura vananguzuta paya ndataura kuti inini munobhadhara waiyepedzi kudaro. Ndakuenda pamutongo penyu, mutongo wenyu mobhadhara wayo dzemombe nadzo nokuti chihure chinorambidzwa chete vazimbiki nemunhukadzi anenge achiziva kuti mukadzi wemunhu. Ukaona mukadzi achiperekedzera chihure chake, munhurume anotodiwa, anotonyenga mukadzi. Mukadzi wotaura kuti aiwa ndiri mudzimai wemunhu, sandoonechipira bhazi menyu ndiri mudzimai wemunhu. Venyu vakaramba kurambai kuti ano saka kana munhu asina kutaurwa haangafemberi kuti uri mukadzi wemunhu. But ignorance is no defense. Saka vanofanira kukupai mombe nhatu, dzimai wenyu kupai imwe mombe, dzese dzoita mombe imwe. Kana musina kugutsikana nemutongo nekudini munotenderwa kuita apiwo kune rimwe dare kana rino, kana pane mamwe madamages amunenge kuklema asi belongs to this court, munogona kuaklema kune rimwe dare. Zvinouya rini zvinhu mombe 3 is $900. Sorry, Mom. Taurai. Taurai. Zvinhu zvakuma $47. $47. Zvakasara kuya. Saka pabhokisi remaswitsi racho ranga rine profiti $12. Matisha ane profiti $8. Saka Usaikule yenyu mutaure one time, pane mari yangu yakati. ipapo inoda $67. Mukuitire mautano. Munhu wamakanga matuma ndiani? Ndimai vanga vane mari mumaoko vavo. Toita addition to $567. Mukadzirisa ipapo murarama. $567. Mari iyo ndinotora kuti every chase everything. You collect everything from this office. But you know something, makwai maviri 200 wamapuranga mombe natu 900 zvinoyarini vaidare kwandiri vandichikumbirawo kuti ndizviite mandeti awana kuti basa randari kwakutsva saka asandaachizova kuti mandeti angu akamira sei, asi ndingakumbira kuti kusvika musi wa5 November ndinenge ndawana madhoo edaro. Then pamunhu ndandichikumbirawo kuti nditi imwe chete pamwedzi ndine pfungwa yekuti ndikabhadhara mombe yekutanga kupera paNovember, yechipiri kupera paDecember, January ndikakumbira kumujamba nemhaka yevana vechikoro nezvimwe ndandinotrasta ndiurombe pamwe chete ndingazopedzisa yechitatu muna kupera paFebruary.
handiziva kuti zvinotambika kudai. Zvatinotambira munhu akazadzisa zvaanenge ataura totambira kutaura kwamuri kuita tisati takuramba. Nokuti tikakuramba ndimunotsvaga mari, ndimunozama wanira munoita mari, hazvina zvazvinoshanda. We respect kutaura kwamuri kuita, but tinozoramba kana munhu avhayoreta zvinhu zvaataura ega. And vazipiti November achipera tagara November hatina kwatosangana tichitaura nyaya idzi. November wenda achipera dare redu rekutanga ndiri musi wa5 December. Handiti 5 kusangana pano vamapuranga vanenge vaita zvakaita. Handizvo December 5 dare redu rekutanga kubva muna November inenge riri musi wa5 totevera zvavari kutaura. Saka tikangowerekana tabhadharana musi wa5 kureva kuti mapayments edu ose anobhadharwa musi wa5. Handizvo? Saka tozoti next inenge yave upenyu 5 January 5 February March sorry. Amai tudze haina kwanza kupenda chana mchana basi basi la mungu tengeza ngani kwanza ngo kanisa mali tora dare kana kuti dare tangira kuudzai imozotiona manje kuti zvataurwa nedare ndinozotichi pandinoenda kumabhadhara. Ndimari kupa mukana kuti handimanzwa vaitaura pakati ndinokupai zvakati pakati zvakati pakati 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 zvakati ndozvavataura. Mira dimo. ndowana ngatikoti December ndopandinowana input Yemakwaya tidaro yemakwaya tidaro ukapuwe majetsi aungatozotisa pamusipata itaura izvinosungura darutini tikubatsire musi wa5 December Ivanasa azviti nasi tiri pana 17 totori nerimwe bheti redare muno muna October muno musi wa31 uyai nemakwai 31 nhasi 17 musi wa17 November 17 November mono paimwedzi kamawana pamwedzi iwoyo mashaya 300 mawana 200 mouya padare pano muti mambo ndauya patsiri pamumbe yangu ndawana makumbo aya nemusoro 200 ivi. Handitika tinopedza izvi pachine zvimwe imi mari yenyu kumukuru wenyu 667 dollars. I think msema mavasainzi $67 ndei kwanzi matishu avo manhuku zvamakati zvasara kuwarehouse kudini vangoitaura vani makateta matishu kwakasara matishu nemaswiti nebox vaneremamufiteti ivo vanozvida hazvisvike ikoko ayo handiti munhu kana
dzamedza kusvika paizvozvo zvakavachengetesa zvanga zvakangomira kubhizinesi ravo raifamba rauranga richienda mberi redu ranga richienda mberi raurakamira $47 vaisa $20 chete atokunzwira tsitsi wotaura kuti I think it's reasonable. Muri mukadzi nemurume vakaberekerana vana shungu nekudini chinhu ndozvatotaura muno tinokusuwirai kuti munhurume kazhinji ane kufunga kaviri kwaanoita saka I think nyaya iyi ndopadaibedzera naso